Makadi tinofara hangu baba wangu. Munoshumira kereke ipi? Taona makapfeka nguo chena mumusoro. AFC. AFC inonzi chii kereke? Kwamugodi. Kwamugodi? AFC. Apostolic Faith Church. Makaitanga lini kuipinda ya mai yangu? Ndakatanga 81. Makaitangira kupi? Kwa Harare. Kuiri basa rokubatsira iri? Handina kana chipo chokubatsira kana kuchechi handina. Amprofita? Handiprofite. Kana? Zokuprofita handiprofita. Munoita sei? Tinongonamata chete. Amurote? Zokurota hope. Taitomborota zvangu but chipo chekurota cha. Amubatsire vanhu? Kubatsira vanhu kunamatira kana kuti kungonamatira munhu andingangorwarawo zvangu namatira but kuti ndine chipo chokuti ndinonamatira varwere pamba pangu ndokunamatira vanhu ndokubetsera kwachiko. Uyu murume munomuziva? Ndinomuziva. Munomuziva pakuita sei? Tigirisane mukati memakuva. Mari? Tigirisane mukati memaraini medu. Imi kwasabhuka tushera? Tushera. Shamwari, amai avo unovaziva? Unovaziva pakuita sei? Ndinovaziva kuti vagara vaisauya nechikari. Kasi kwakaruka mwana wangu ari mukati memushawo. Kwaroora mwana wako? Ungakwanise kutitsanangurirawo kuti chii chakaitika kuti uzoti vakakubetsera iwo pane zvinhu zvakazoshanduka? Pamusoro pechangamiri tisataenda kure kumberi, chandoziva kuti ndoti amai ava vamangarirwa nani kuti vauye kuno. Ndini ndavashedza? Uri kutye? Aiwa, handisi kutya because inini hana kwamhangari ndosaka tatira kuti handira kunyorera masamoni. Une samoni? handina. Nyaya dzakadai ndedzichivanhu. Amai ava ndofunga pane bhero yaita kuti amabanana. Saka yaingokurukudzawo paerano nembeu yanga yakangatika kumunda kwangu. Saka mukurukudza imomo vane kamuti kuti yanga yanguva ichirimo kanga sina mashizha. Handichoti kamuti akamuti rudzi kanga kasvika saka vakangopurura timudzi chete kamuti vachibva vandipasa. Saka izvoni mwasvika kumunda kwenyini munojara kona handiti ndo zvatinojarawo isusu kupi kuno kunoti vanhu muno mandase vanosherekera ntoambe uchidze vanhu shuwa ndizvo zvandikaita zvakanditaura. Saka inini pakugara kwese kwandikaitawo handina kuziva kuti tunhu tavakandipa takasanduka. Saka mukufamba ndimo ndakatanga kunzwa kuti pane munhu akakupa zvinhu zvakadai zvakaita sei zvakaisa kumunda. Saka ndobva ndarangara kuti hapana mumwe munhu akaita sei akambondipa zvinhu zvakafanana neizvozvo kunze kwaamai avo. Saka tungatasu akatanga kushedza zita rawo. Aitudi? Akati izvoni ndikuda munhu anzi Violet. Violet? Amai munonzani? Inonzi Violet. Okay. Ndoda munhu anzi Violet. Ndiani daro iri papi? Iri panapa. Iwo wakambomuudzire zita ramai? Aiwa, ndakandisina. Saka akati izvoni Violet uyu pane mushonga waakakupa asi akakupa neuchenjeri. Mushonga uyu pakupa kwangu akaita wanga wakanaka asi akazorera zita rako iwewe nemutupo wako. Saka Violet uyu ari kukushandisa iwe kuti kwaanenge achienda anenge achitungamidza iwe pamberi. Kuti ukasvika pamusha wako ukagadzirwa iwo ndonda sei ndounofa. Zvakaitwa nani naViolet. Achibva ndagerewa ndobva ndatemerwa nyora chibva ndadzoka kumba. Akandichaja zvakanichaja pandakadzokera nazvo zvakanichaja ndibva ndaenda nebhaiki ndibva ndasiya mari $300. Achibva ndipa mushonga kuti kunzi wakajisiwa mudumbu saka kuti utese uchaye. Ndobva ati izvoni mushonga ndikuutemera ndokuti mushonga wakakutemera wakarara usingazive ndiwadada sei ndiwada kupfumura handiti. Saka achipedza izvo zvakataurwa pakati iwo ndada sei ndakuchenesa asi kana waenda usaone kuti ase ndokutaura naye ini ndichapedzana naye.
kana kumba kwake sese usaende Ndosa kwangobvunza kuti amhangara ndiani undoka une mhiko dzakapiwa kuHarare kuti usataure naamai avo usafambe navo zaidi udai izvozvo. Aiwa mushonga wakanitemera ndokuti yanzi paifamba newe saka kana achizouya kuti achizokuti atange kufamba newe mushonga wetata sei taupfumura wanga akakutemera. Mamunzisa uwe murume uyu takamudetsera mumudaro dambudziko kumba kwake hakusisina takabvisa zvinhu zvose zvaimunetsa pachivanhu asi iye ndiye ari kutsanangura kuti akapiwa zvaari kufungira kuti zvakamusandukira namai avo. Ndoparikati ndoda kuona mai avo nokuti handichaziva kuti vakapa vanhu vangani zvinhu zvinosanduka zvinovarunditi vanonamata mai avo vanopinda chechi kwamugoti mugoti ndeiziva ini kuti chechi yepostori chaiyo inetaura nendimi chaiyo inde saka zvipomerwa chete amai ndaona mukupukuta kumeso matadikita zvakaomana. Oho imi mutoda kuti musununguke kutaurawo zvamunoziva pamurume uyu paakauya kumba kwenyu nezvamukamupawo kuti zvimubetsere munamato wamukamupa kuti mumubetsere. Nokuti Mwari ndiye akasika miti yese mese miti yese yakasikwa naMwari nemashandiro anoita ese inosiyana siyana but kuti muti uzosanduka panenge pane zvinenge zvaitika. Saka iye ane matauriro ari kuita nekwaakaenda munhu waakaenda unoona hazi munhu wemunyika mangu munhu ani mazvinzwisa ene munhu iye asitaipai pamba penyu ndizvo hamumuzive apa mauya kudarira mambo wenyu nokuti mashezo nani namambo wenyu. Sandoda kuti munditsanangurire kuti ndinzwisise tizive kuti kuipa kweropa renyu here kuipa kwomunamato wenyu here kana kuti zvirimwe here kana hazviko. Chandingatange kutaura ndezvokuti handina kana rimwe zuva randakangotora kana chimwe chinhu ndimupe murume kwete. Handina kana chimwe chiripiti yandakaita paupenyu hwangu pamusoro pekuti ndimupe uyu awane zvinomubetsera kana kumba kwake sezvakaita sezvizvi akwete. Mugadheni mangu muri kutaurwa nezvamumai hodha mabhanana indi handinobva ndahodha mabhutisa mabhanana ipi asi ekudya anga arimo nanhasi mabhanana yayo kandima kadikidikiso ekudya inini pamba pangu sokuti ndibate mushonga ndipe babava Mwari andiregerere. Haana kuti mushonga paataura ndo zvavataura akapurura mashizha mukamupa mashizha handina baba wangu topiyana maoko angu handina kana one day kutaura kana pese pari kutaura kuti ndakapinda mugadheni naye tichitaurana tiri 2 inini ndikutopika maoko angu kudai handina. Dai Mwari andinzwira nyasha pamaoko angu ndasimudza achionekwa chisai pasi handina kana mambo wakudenga. Munogara nani? Ndinogara nemurume wangu nemhuri yangu. Mwaya naye? Murume wangu ari pano. Vana venyu? Mwana wangu mukomana ari pano akaroora kutoka. Akaroora kuuyu? Umutori ishashi na ishashi. Utaura mukomana uyu? Uyu akaroora nzodzi yepa mumwe? Uyu akaroora nzodzi yangu ndomumwe uyu. Mwana sika. Mwana akaroora mwana muzira. Arume akadzi ava simukatoni makadikwa aseko ndii munongoona kadzi rongoitika idzi maane makore mangani muchigara neakadzi enyu enyu muri kumborotawo achibhururuka akadzi enyu mumborotawo akadzi enyu vachipa vanhu zvinhu zvinesanduka chiberekero mazvionera nhasi kuti pane zvakapuwa murume uyu naamai avo hanzi zvakasanduka. Vanhu makaziva kuti mambo akauya kuye ndakangonzi kuchangamira vanga vari kuno vakanzi paitika zvinenge zvakadaro taingonzwa nevamwe kungonzwawo kuti chinhu chabviswa apo ndechinhu chainzi chakasanduka. handizive kwavaridzi vacho vari kuti vakazvikora ivavo kuti tishore varidzi vari kuti vakapiwa nama timiti tongoisa mumunda izvo handingambozvizivi chikonzero kana paunzi vakafanana pacho nokuti adzimai ndombomuda njomboenda kubasa nomari icho ndenda
pamwe vakangora pane here vamwe vanombouya vachibatsirwawo pamunamatawo pamunamato pamba pangu hapana munhu anotomboya achibatsirwa kokukirawa chechi tinoenda tisangane vamwe vatonamata chete kuuya musingasanamati naimo uyu tagara tichingosanganawo mumwe marendo but kupinda tisi chechi kana kuya kumba kunozamunamato vakuru mune chokubvudzira kuna sekuru imi mati ava vakakupai chimudzi tavakakupai pavakakupai panga painani vanga pasenari manga muri vaviri saka nhasi zviri pasekuru vari kuramba kuti havana kupai muchikurangaro rakakupai mudzidzi tichiri kurangana kuti vakandipa nokuti 2008 kunge zvokudaro kuti makore awanda gogo vamwe vakanganwa isingazivi 2008 matezi ndanzwa kuti pamba pedu pakasvikwa pakabatwa zvimwe zvakabatwa ipapo pachivanhu zvanga zviri zvingani zvakabatwa vanga pane nyoka yakabatwa imwe chete chete yabatwa pamba pambe asi imimi zvamakapiwa nagogo makaisa kumunda saka kuti zvakazosanduka chibva mumunda uchiya pamba ndofunga ndizvozvo bhozi inini kusanduka kwazvakaita kuti ndizoti zvinhu zvatapiwa izvi zvasanduka hapana chinhu chandakamboona kubva vandipa mushonga iwowo kusvika nanhasi dambudziko rakakuitai kuti muzoenda pana sisi vairwara handisi saka kurwara kwasisi uku kwaitika nekuti paitaurwa nhau dziviri pakurwara kwasisi paitaurwa kuti inini ndiri kushandiswa ndiri kutungamidza pamberi pakurwara kwasisi kuti unenge kwaenda ndenge chinzi ndindiwira sei ndiri kuroya asi vakaita sisi vari pasaiti mimi sisi vaitombofambawo padambudziko ravo asi yabatwa ikoko ndimi aiwa takatangira ipapo pakurwara kwasisi ipapo ndimovatanga kufamba saka ndopanakazi tanga kunzwa dare iroro kuti pane munhu akakupa so ndozvakaita asi mukupura shuwa kuti gogo akakupai zvakakupai ndiri kupupura kuti ndwakaita sei ndwakandipa bhozi hapana umwe munhu akaita sei akandipa zvinhu zvakafanana neizvozvo dai apaine umwe munhu akandipa izvozvoka ndifunga ndiri munhu aitaura kwatazvo ivo pavaikupai vaiti zvinochengetedza munda here ndo matauro akaita vakati zvoni munhu anoita zvekutora mbeu dzevanhu kana akupinda mumunda menyu anonzwa kuita sei anonzwa kuneta obva aita sei ubva wadzoka achapinda kuti mumunda menyu ndo matauro akaita sei avakaita gogo manzwisa here zvekutaurwa nababa mashoko akutaura ndikuanzwa makona asi ndine kuti nditaurewo chokwadi changu uda kutaura kuti chokwadi changu ndechekuti handina kana one day kana pamba pangu kana kuenda kumba kwen'anga ine kana kupi mwari abva ndinotomisa maoko angu handina kana n'anga kufamba ndinganyepere mwari wangu kana kugara dare zvondaita nhasi namambo kutanga unhasi saka muri kuti ava vanga kunyengerei chii aiwa vari kutaura kuti inini kwete ngavafunge zvakanaka sezvavakaita zvinhu zvavo inini kwete apa ngatiti vafunga zvakanaka vati ndini kwete handina kana kuti ndakatora chinhu chinhu chipfuura ndichigara tiri tu mumunda nyacho yakatanga kudii mambo wangu kunonzi kupomerwa handimokuziva ndinokunzwa munokunzwisa saka imi sezvo muri kupomerwawo zvakadai zvokuti imimi ndimungangove makapa baba vachinhu chakasanduka mungazvichenesewo sei ini ndiri kutotaura pamberi pamwari mese muripo ana baba wangu mambo wangu ndikutora chokwadi changu maoko angu aya handina kana one day chokwadi taurai makadzikisa pasi ndatenda hangu handina kana chandakapataurwa nyaya yekuti makatora timodzi twamakatora muti uyu ungave wakaoma here mugadheni menyu kana kuti uchiri aiwa wanga takasiri mugadheni kugadheni kwava kune munda uripo saka vakatitora mumapeto memunda kwete mugadheni mapeto kumunda twanga tiri pai kanga pamapeto pemunda kangave kakaoma here kanga kakaoma kuti inini manje ndizoti taipipi muti kambuti kako asi tikaenda nhasi mungamunona undiratidza muti wacho antomboziva ini ndanzwa sekutanga ndanzwa songe mataka kuvhunduka kuti aripota nyaya iyi ndiani mimi kwamakaenda kwatazvo kuti nyaya izozikaniwa nevanhu vese kuzosvika kubva kwenyu kusvika mwana chiremba vakadaidzwa naye wakana chiremba kayakumba nyaya pane nyaya yakamhangarwa nasanu kuno yatikaenda kudari zvo ndakapera vane mudzimai airwara ndokazvikunza tara ari kushedzwa kwaari kutaura kwaharari uku nemunhu ari kurishedza avava vanobvira vamupira handizivi kana makamupostera amaya kuposa aiwa kuti varega kuno kwachino handinambotaura kuti kwatabva ndikuti vakatozira kuti muruke mabvakuti
kati tapa kuhurungwe pachundu akati anhu mutete andikuziva pachundu patakazitaura zita ramai angu aipapo ndandipasiri kuziva kuti handina pamberi pamambo ndiri kutaura chokwadi changu handina kana inini kana kuti nditore badza ndinotsvaga mushonga ainati ndakangokura singazivi zvemushonga ini. Saka pane nzira imwe chete inokuchenesai kuti mambo atsikire musha menyu. Ndoona kuti chokwadi amai vangu muri kupomerwa. Inini panapa ndiri kutotaura chokwadi sezvo amati muda kutsika musha wangu nditoriwo muroora mumusha imomo ndine vandogara nawo. Ko musha menyu handi ndova mambo chundu. Aiwa ndikutaura pamba pandogara. Nogara nyika yekwani? Ndikutaura pamusha pandogara mambo. Uri munyika yaani? Yachundu. Chundu wacho ndiani? Ndimi bambo. Saka hapana chinhu panondipatisa inini kutsika. As long muchigara pavhu rangu. Imimi ndimi munotaura kuti changamire vatoda kuuya kuno. Kana muri muroora kumusha kwenyiko. Kana vachida kunditema nematemo ndovachanditema nematemo. Aiwa mutemo nedemo mambo. Ndiri kutsvagawo zvandiri kutsvaga. Mutemo nedemo. Baba pavakauya vakapimba penyu. Pamuri semuroora. Baba. Asi imimi kana muri mune kwomuka mukatora. Ndinozvibata zvekare. ndizvozvo asi munhu akandipa mushongero ndiya kana umwe munhu ndozi ndomushonga wandakamuisa kumunda kwangu chete iwowo ngotora tumuti 4 asi timiti timhodzi handi wakapfurwa timutete zvakangofanana netimhodzi tedereri anditi danakaranga tete ndosaizi iyi yakaita timai tacho timapazi tacho takapfurwa toto vachibvarise vachibva vandipa timhodzi tacho tora tumhodzi 4 imwe jarapo vakandimota kona pamunda penyu takaranga radivisi handiziva bhozi indangoti ndikubetsera garatove divisi ingaratove divisi chida kuti ndima makutorera vanhu vese mbeu dzavo dzizipo vanga vasawane mari nokuda kwechinhu chake chato bhozi chinhu itovha zvichida kunotora chii zvatinoona maafrican movie zvezvo kuno kwachundu zvazvakuita ndine muvhunzo bambo. Muda kubvunza mambo here kana kuti uya ari kuti ndiri kutaura panapa apa ndataura ndine muvhunzo mambo. Muda kubvunza kuna mambo? Ndida kubvunza vabvunze kuti inini ndakavapa tumhodzi tokuti vagare zvakanaka vaone zvinokwanira pamba kudya pamba pavo. Ko inini ndopamwe munhu inini ndosvipika kumba kwangu handina kana chandinacho. Ndinobvunza kwamuri mimi. Saka munobvunza kuti inini ndingakupa imini ndingakwanisa kuvapa here inini ndichitadza kukwanira kumba kwangu ndisina chandinacho. Wabva mamira zvenyu wabva wapindura mubvunzo. Aiwa ipa ndikuda mese ndikuda kuteedza mumwe imi mabvunza avepindura manje echipindurai inini kundipa kwamukandika makati ndikuchengetedza mbeu yangu handitika inini ndiziva kuti zvinhu zvamakandipa zvatase kwenimi makavapawo chiyo vakakupewo kutendawo kuti maita basa hapana chandingavapa bhozi hana kuziva kuti zvinhu izvi ndo zvazviri yanguti kubetsera kwandata sei kwandaita kuti mbeu dzangu dzichengetedza. Asi yakubva 2008 pamapiwa maona shanduko here imimi pane zvamakanga muchiona kuti mashure kuzoko kubva mari kuita mari mbeu dzenyu dzakachengeteka here mbeu mbeu ndaikohwa kubva mapiwa kubva maitomarava zvashanduka zvakasanga kuipa rini ayo apa kuipa hapana chaipapa inini kutozoziva kuti ava ndo zvavakandiita kavo ndikatozinzwa kuburidza kuti taso pakatakodai akasina kutaura uyu ndaikoga bhozi hapana chandaiziva kuti chii chiri kuitika bhozi akanditi uri kushandiswa saka kushandiswa kwandaita ini handizoti ndaishandiswa nenzira ipi. Gogo manga muchine mubvunzo mabvunza wani mubvunzo mune umwe here wokubvunza murumo ndinongodzokorora musadzokorora asi bvunzai mumwe mubvunzo. Ini ndinotovhunza mumwe mubvunzo hungu akuti ndakamupa ine maoko angu akudaisa inini mambo handina kana 1 day yandakamupa murume handina kana mubvunzo here ndikuda kutaura iye muridzi kuti handidzizi handina chokwadi mubvunzo kuti panapa panzi nachangamiri imi mukuratidza kuti hamuna ndona ubatsirike iri mumatarai kana kuti nekutoona kuzofambira nyoka yakafa kare kuonera kuti dare rese rizive zvazviri pamwe togona kufambira mahara
sorry kuyeverwa kuti vanenge vopota ka kuti sekuru ari kuna kuya zvishongo zvematara ndikungoti zviri pano makapiwa njira tora mukomana uyu vaende buteriko kuseriko ndinogona kufambira pasina ndakuda kuchitsvagawo nokuti pachivanhu zvinhu zvepachivanhu kana zvichisanduka zvinotsvagwa pachivanhu zvedengawo zvinotsvagwa nenzira yedenga saka inini ndogona kubatsirai nenzira dzese ikutsvaga nenzira yedenga yezviprofita nekutsvaga nenzira iyi uyu akataurawo zvakataura kuHarare ndanga ndisikwe manga musiko nekukura kwamaita ukabvisana mukugara padare ramambo pana kuti bata gwenzi chairo handina upenyu hwangu hwese. Saka muri kusununguka here kuti mucheneswe zvitariswe kuona kuti mune chamakabata here kana kuti hamuna? Kana vachida kundichenesa kuti aone ndati imi pate zvenyu muri kusununguka here kuti mucheneswe mutariswe kuoneka kuti hapana chamakabata zveshuwa kumurungu? Vavaita saizvozvo mambo. Kana munewo zvenyuwo zvisine nechekuita neuyu aiwa handitsurinerwa negwenzi raini ini kana pamba pandinogara mambo handina kana chandakashandisa kana kutoera kuti ndaenda kun'anga kutsvaga musana pamba handina baba wangu. Mama inzwai handina kana mama inzwai uyu ari kuti makamupa chimhodzi ndo takazochinja nditi imimi muri wamaoko muchiti handina chandakabata ndosaka ndati imimi muri kuchenerwa here nazvo kuti imimi muchitariswa mune vanogona kutarisaiwo nematarisiro avo voona kuti mune chamakabata here nemaoko enyu. Mambo vakazoti kana pazoitawo zvenyu imimiwo zvakananganawo nemitsuro inorwa negwenzi raene mamanyatsonzwisa chona iyo ndazvinzo zvari kutaura asi shoko rangu ndinorora ndiringokupindurai kuti inini pachezvangu chete. Mune mapepa here etraditional medical practitioners council etmpc kuchechi kwenyu vana kutenderai kuti mubatsire vanhu? Mune mapepa acho? Ini sikwedu kuchechi handina mapepa inini pachezvangu kana kuti nditi tinopuwa mapepa atipuwa mapepa nokuti hatiziva profita hatiziva vashandiro vebasa hatizi. Asi kunamatira munonamatira yenyu vanenge varwara? Kana ini pachezvangu ndinozvinamatira. Ko mumwe munhuwo zvaka akarwarawo? Kana ari vana vangu pamba ndinonamatira. Asi anenge auya achiti ndikunamatira pano pamba pangu inini akuya pamati hatitenderwi isusu tisina vafundisi kana kuti vaprofita. Kunamata ini ndinonamatira mari yangu ndinonamatira. Ndinotonamata. Wadzisa here kuti gogo vari kuti ivo havana chavakakupa? Kutaura zvavakutaura ndivo vakandipa zvinhu izvozvo. Une here chekuti ungavabvunza panyaya yako kuti vakakupa vari kukurambira? Sandingavabvunzira handina chandingavabvunze ndifunga sekuru varipo. Tisati tasvika kuna sekuru usape basa sekuru iwo pachezvako une chekuvabvunza here because ndo vakakupa vagere panapa une chaunogona kutaura here navo vana sekuru vozoteerawo? Aiwandi tine maprofita here mo heni rose tokuimbira here maprofita notinganetse mudzimu pamwe mudzimu haiuye masikati Mimi neshoka zvena vanoenda kuchecha kanyema abatoda kudenga anoringa kudenga chechi yangorekera yakazongoita amburera zvayo kuti vari kutora kunamata pari vakatambidzana zvasizvo munama zvisinei. Amai regai ndiwe nditsvage chokwadi ndasvika pamba penyu ndichaya nevanhu vemhando mbiri wechivanhu newekunamata ndokuchenesai. Asiwo iwewe manje wongo une dambudziko rokuti unofamba woenda kuHarare unotsvaga vanobetsera wotaura mazita evamwe vanhu izvozvozvo manje wozvishambadza kudai so. Uyo akataura zita remumwe munhu asiri muno zvichida pamwe anobva ati ndaitaura rekuHarare uzana vheri twakawanda
anenge akutopa mhosva dare rino kuti maitaura nezvezita rangu sei, asi ndiwe wakaita sei, ukamuvinga ukabvisa zvaukabvisa. Nandogozota ndigara kuti munhu wakutaura. Saka mangwana tichitira kuti kana zvinhu zvadaro zvaitika, kasira kuziisa vakuru venzvimbo toona kuti tingakubetserai sei, nokuti apa ndakutoona chaos, ndakutoona kutovhiringidzana kwedu chaimo mumba medu chaimo. Muzoona muchemberi muchamutrasta murume kana tika pamapeni makamuna ari kunze kwemusha wako loti iwe dzokera iwe ibva svike zvangu ipapo, asi kuti shoko raari pomera akandiomera zvokuti ndokusaka ndakushedzai noti nii pandakabata ndichimupanda zvatondinetsa ndosaka ndakushedzai kuti ndira kumboonawo amai ava, nokuti pamwe hamuna kupawo ichete. Handina kana umwe munhu, kana ivo baba vacho chakutaura chokwadi changu, baba ava vari kundipomera vadikana. Handina kana one day. Sezvo matenda kuti imimi muda kuti muongororwe nevemweya nevechivanhu, kudai mambomira nyaya dzeupika maongororwa mozotangira pamberi kana maongororwa. Chokwadi chakanaka chandiri kutaura. Kana nyangwe kana uri chiri zvikonzereswa nezvimwe pamwe ndepamungatoni, basi pache zvangu zvokuziva kwangu ndichitora zvinhu izvozvo vadikani kwete. Maoko angu kubata chinhu kutora kumupa murume handina nababa wangu. Murume uyu paakatorawo kuti muzita makamupa zvaari kutaura, akatotorawo asingazivi kuti chasanduka. Ndiri kutenda sokutaura kwari kutaura chikwandiri, asi nyaya yacho yanga yatangira pokudii titaura netiri 2 mugadheni. Izvo zvomogona kubvunza. Ndizvandiri kuti ndamubvunza kuti iwe uzotaurana newe kuti iwewe nyaya yake yatangira pasi aripo pano. Ndizvandiri kumubvunza kuti inini kuti azondiudza kuti ndipei mafambiro akaita zvinhu izvi, ndibva ndapurura kuti izvi ndezvizvi. Nyaya yacho yakatangira papi apo tiri 2 mugadheni? Nyaya yacho yakatangira papi? Ndokurukura newe papi? Hamuna kuti munowira newe, hamuna kusawira. Hamuna kusawira newe. Usawira uripo, but inini nechechi zvokusawira hatiite zvokuchechi zvokuita usawira. Tinongoremekedzana chete. Tinongoremekedzana chete. Aiwa zvokupa mushonga izvo. Zvokupa mushonga. Ndofunga pane gore rakaita akadzi vangu nyemba nditi. Saka gore namba 2 racho iroro pakarima nyemba, panakana nyemba wane yakaita sei yavakawana. Saka pakukurukudza kwandakaita navo ava vabvunza nyemba kupi kumba kwangu, ndopanakataura kuti gore nyemba dzakaita sei hadzina kuitika. Gore rakapera vanhu vakatenga nyemba dzakaita sei kumba uku. Saka kutenga wata nyemba izvozvo pavakadyara amai gore rinori havana kuita sei, havana kana kukohwa. Ava ndo pakanditi ava nemunhu vanoita sei vanoshereketa, vanoita basa kuti vachimbeu dzevanhu. Saka ndo pakati isusu urikuona kamuti akari apa ndotatodyara mumapenderichi memunda, kuita kuti munhu kana auya anyatora mbeu dzako aite sei haakwanisi kupinda mumunda. Ndo pakatoti vachibva vandipa akanditi unosvika unodyara chikumunda kwako kona ndo mapinda akaita sei. Uyezve futi kuda kumubetsera kuwedzera azotaura kumberi kwacho akataura kuti pasure pounge ndapihwa izvozvo ndakaona kunge zvakandibatsira bhosi ndakanga ndakuko. Chandakubvunzawo paari manje ndokuti iye ndakupa izvozvo kuti iye awane zvinhu akohwe kumba kwake. Kwenini ndakupa umwe munhu chokwadi shuwa zvinhu zvokuti akohwe kumba kwake. N'anga inogona kurapa munhu isingagone. Ndichifa nenzara. Ndichifa nenzara. Gogo. N'anga inogona kutorapa mwana umwe iye chifundikana kumba kwake. Iwo murume uri kuti wewe chibhero wakataura nawo ndikokurukudza. Vanga vatogadzirira kare zvotongotora kamuti wachitopfurwa nchokupa vaibva vatokuitira. Vanga vatogadzirira zvokutoti kukurukudza nyaya ndototora katumuti tokupa kudhara. Handimudza shona endataura. Inini pavakandipa handiti vakanditi tinochengetedza chi mumunda handiti. Vanga vakazvironga here vachakupa zvokuti masangana kugadheni muri kukurukudzawo nyaya wobva watokuti torai utu wotokupa. Asi dai makambotaura nyaya iri muzuva kana kuti muri kumba wokuti handei kwakati kugadheni vanokupururira. Mukotora nyaya chitapo wotopurura tokupa anga agadzirira. Ayo izvo zvamuta ndozvakaita sei ndozvavakaita. Vakatiti idzi ndotoitaita sei tatoisawo mapeto mubuda medu kuti satorwe mbeu totatoshasvikawo kumba dzimai wako wakavataurira. Aiwa nambovataurira. Sei usingaponi? Ipapo ndipanaita misika nambovataurira zvangu. Kuvana wako wakavaudzawo here mhuri yako pamba kuti vanangu ndagadzira kumba?
ayo handina saka wakatora uchiziva kuti urikutore chika kana zvanga zviri zvenyemba iwo hauna munda wenyemba ayo inini kuti kutambira kwatakaita kwavari akati vari kundibetsera handiti vari kubetsera iwewe vari kubetsera mbeu dzangu dzaite sei nyemba chete kana kuti munda wese munda wese because wanga si munda wenyemba chete wanga wakakusangana munyemba nechibage ende zvikazenge zvakufambirawo panyaya makohero ako anga achinjawo aiwa makohero angu naragara chikuwa asi nyemba ndo dzanga dzakaita sei ndo dzanga dzaitwa izvozvo kugara kukohwa naragara chikuwa saka nyemba idzi makazozikohwa here kubva iva nyemba vari kukohwa saka nekuti wazofumuka izvi muchakohwa here gore rinoi gore rinoi kana pesinga ndakakohwa zvabviswa izvi zvabviswa zvewa ndakakohwa nyemba dzanga dzavepo kare kaidzi zvisati zvabviswa amuchembere munera chi ini ndonera shumba shumba wewe chi milanzi milanzi kose kumera chi soko mune mamashiripita mwamboone here pamba penyu hapana chaunganetaura chokwadi ndine 52 years ndinadzimai vangu ndavaroora handina rimwe shiripita ndakasangana navo vana venyu vese vana vangu vese ndine vana 6 5 vandinavo hapana kana dambudziko ndakasangana navo pa6 maane 5 vamwe vacho vakazvishaya vainde vashaya mumwe chete akashaya nei na 86 inhova akafane nhova anga akura sei anga ane gore amuna kumudisa kuchipatara zvatakaita takabva kuharare mubhazi tienda kumusha kwamujika saka ndifange akangirika zvinoita kumutapurira chi nhova mumabhazi ndobva tasvika kumusha kwamujika haana kurwara vaviri ndo vakashaya ya vaviri ndo vakashaya nze ndine 4 sikana vanakomana 3 kupakurama kwamuri kuita pamusha penyu manext zuva ri kutora iwo sei kugara kweso kozi kana muri manopomerwa munongonzwa munopomerwa pomerwa handina dambudziko nemanext door handina dambudziko vana vamwe vanototora zvinhu zvangu vachinoshandisa kudzimba dzavo ndichitiko zvimazvitori mashandisire nomuto wakadai asi handina nyaya navo vana vakawanda paarea pandogara kana iko kuchechi hakuna nyaya handina nyaya kana kuchechi handina kana munhu wandakakomurana naye kana kutotanga izvozvo kana kugara pano pamberi pamambo handisanda upenyu hwangu hwese 66 years unonzwisisa here kuti iwo ukapomera ndo vakakupa wakazowanika vasina mhosva unenge wane mhosva iwo ari zvawakandi ngati ngati unonzwisisa here kuti gogwa vakazotariswa vakaoneka vasina mhosva iwo uchivati vane mhosva ndo vakakupa vowanika kuti havana chavakabata zviri zvimwe zvakabva kwazvakabva unenge uine mhosva mune zvamuda kutaurawo sekuru handina ndandasimuka pamba muchindifunga naikuwa munoda kuwedzera zvishoko gare zvechipaseri inini ndingoriwo mambo handina mweya unoona ndida kutione kuti zvazvikuitika izvi ndezvechokwadi saka ndinoshedzawo vanoita zvechivanhu vondibetsera right diwa se ndine nyaya iri mudariro iyi sekuru toda kuti ndizive kuti vakachenera amai kuti havana kuchena sekuru vakapiwa nani zvinhu zvavakaita zvikuru nemanje sumbo renharetare sumbo repasigare sumbo remadzitateguru sumbo vanopurudza izvo variko ematare pamusoro penhavatiko dzematare mukaranga angapokana angari mhizha akadini asi nhasi uno kana ndoringa mukati menhavatiko dzeupenyu iyenge zvino uno kuringa kumatare kunotaiwa ndiye akatambidza jinda iro ndee vinhu zvinokwana kutaina kuti apfeka mukati memapinde mundewo kwake nhasi uno rakashanduka rikamira sechikara chinomuhwezvo mukati meraramo yebango remuchinda uyu haana raanopokana mukwere uyu nganyaya ari mumatare ari kureketa kuti nge handina randakabata kana ndikamutambidza inhando idzo kana achipokana bango rekwake maivarwa kuti musvikwe mune umwe muhwezvo wandiri kuringa urimo uri kutekaira zvinouna rakauya sei naisekuru
zvinhu izvi zvakauya sei maoko make uyo anoringa kudenga chake ndiye akabara chiri mukati mepangori kwake iye bindu rakwake akanga achitekaidza mutombo iye akapa muchinda anoringa kudenga kauya haazvizive zvinoona anoziva kudini kana iye achiringa kudenga mutombo anobatira kudini mupwere panyaya dzakadai idzi saka zvinoona kana ari mupwere nge ndiro dare richiringa kuona kuti aiwa ipwere yakaguma kuura mazvinzwisisa mbwe nyaya dzakuti handi kudzinza mambo handina ndiri kudzinza nyaya dzaruta gogo manzwisisa here zviri kutaurwa pakuseri vari kutaura nekunotaura nekutaura kuseri mavanza ehe vati kudini vati kudini vari kutaura kuti anzi asarambe zvinhu izvo zvandindakapaura kutaura chokwadi handina kana pamberi pamwari regai ndikutsanangurira vari kuseri vari kuti imimi ndimi makatambidza uyu izvozvi kupikisa kwamuri kuita imimi kumba kwenyu kunotori nechiripo kumba kwenyu izvozvi kutaura kwavari kuita ndatenda hangu asi ndine mubvunzo wangu saka munoita chinhu unobata chinhu chausingaziye unogara nechinhu chausingaziye here pamusha pangu pacho ipapo ndokushandisa chimwe chinhu chandisingaziye kubata nemaoko angu kana kuchishandisa ratove darike ndiri kuzvinja baba ndiri saka kuvhunzawo ndakukumbira kune murume wenyu nemwana wenyu ndikuti ini ndakuya kumba kwenyu mupatsanurwa matare zvisine nechekuita neni ini ndakaida kundizive chete kuti uyu paakandiendera uko kuhararo Sachemi baba. akanga azviwa nepi zvichidawo zvakashanduka neimwe nzira tisinganzwisisi saka munyika mangu handidewo zvinhu zvakadaro ndoanonzi manenji saka ndichakubetserai mese ndinokutsikirai pabango renyu ndataura izvo vana baba venyu vari pa tomese ndokudai muende kuchechi makachena kana makapomerwawo makapiwawo nemunhu akakupaiwo kana kuti ndezvani ndichazozviona ndasvikako mubango renyu ndapedza neni Baba.